kusikunika asi gore rakapera zvisiri muchechi kudaro ndiri kugweru ndakatorwa ndakapira mota zvichida kuenda padhabuka paya parodhi rinoenda kunobhurawayo ndopandaida kuenda ndopandazvigara ndabva mutauni saka ndakapira mota yematsotsi ndichingosvika pafuraiovha yakadarika pabhata yachiya kuno matsotsi aya mumwe akanga ari pasaidi yena akabhata amukomana uri kuenda kupi kati ndaandichienda padhabuka apo ndatosvika vati rwendo rwako rwanga uchienda rwatopera saka zvadaro vakabva vatora juzi randanga ndakapfeka ndobva vandisunga kumeso ndobva vandisunga makumbo nemaoko ndobva vandikanda bhuti rewishi saka vandikanda bhuti rewishi roro vaingofamba vachingotaura vachingoti munhu anofasire huku saka inini munamato wangu wakanga usiri wokuti mwari andirwire asi wakanga waawekuti daiva tsvaga nzira ingava nyore yekundiuraya nayo isingandirwadzi ndomunamato wandakakumbira iwowo asi mwari haana kuda seizvozvo ndakafamba zvemore than 30 minutes ndikanzwa kuti mota yaoffroad ndokubva vaenda neni munhu mandakanzwa kuti mumba nekuti kana ndandakasunga asi ndakaona kudziya kwacho nerima racho kuti munhu inenge building vapinda neni imomo vakatanga kuchipikisana mumwe wavo akanga ari pasaidi akatanga kuti avarume tadii tadzosera mukomana kwatamutora vamwe vacho vakaita nharo kuti hatogodzosera munhu isitashandisa fiwo kuya kuno hazviite saka iye akaramba achita nharo kuti varume hamusi kuona zvandiri kuona pane murume wandiri kuona akapfeka gemenzi chena namabhuku netsvimbo ari kundinongedzera netsvimbo kumesa achitidzoserai mukomana kwamamutora saka vakaisana nharo kusvika uya ati havarume kana zvichibvira mungatourayaini pane kuuraya mukomana uyu nokuti zvandiri kuona hunda yandiri kuona hamusi kuiona saka murume waya vabva ati hazviri nani ndidhraivhe ndinomusiya saka vakandidzoserazve mota vakandisunga kudaro vakadzokera neni nokuti vakanga vausiku vakadzoka neni vakasikondisiya pa munjanji yepafuraiovha yepadhabuka ndobva vandisiya munjanji momo vakangondisiya vakandisunga ndofunga vaitya kuti ndingavaona kana ndingavaziva ndobva vandisiya vakandidaro ndakarara usiku wose musi wacho mugweru muna juni magara mugweru munotonhora makatonhora zvekuti nekuti ndakasira juzi ndora ndakanga ndakasungwa naro ndangosara nekatishe ndikananga ndakapfeka juzi ranga rakasungwa kumeso nemaoko akasunga kumeso asi kwakachena chando ichocho hazvina kukwanisa kundiuraya mwari akandichengeta muchando imomo ndikamuka mangwana kuseni ndasakwanise kufamba nokuti chando changa chanyanya kundipinda zvakanyanya uye ndakanga singakwanise kutaura saka vanhu vakabva vanditora vakangosangana nemiwo vaenda kunovaka vachifambawo netsoka vakabva vanditora vakaenda nei pamashopu andaizikanwa saka vanhu vakanga vari kumashopu ipapo vakati hakatimbetsera ndibva vabhoisa mvura saka pavakandinyika dhishi remvura iroro havana kuziva kuti chando ndozvachisingadi ndakabva ndatokolapsa ndobva vatya vakaenda neni kumapurisa asi havana kuzotaura kuti tata munyika mvura inopisa ndosaka atai havana kuzozvitaura vakabva enda nekumapurisa kati atanhonga mukomana abatwa nematsotsi zvadaro mapurisa akaenda neni kuchipatara ndikagara 2 weeks ndiri muchipatara asi ndarwirwa kudaro namwari handina kuda kunamata ndakaona kuti pfungwa dzangu ndikaona kunge kungwara kwangu ndopandakauya kuno.